your throne. We bless your name. Almighty God. We bow before your throne. We bless your name. Almighty God. We bow before you. We bless your name. We bless your name. Almighty God. We bow before you. We bless your name. We bless your name. Jesus. We bow before you. We bless your name. We bless your name. We bow before you. We glorify your holy name. Yahweh, Lama. We glorify your holy name. Yahweh, Lama. We glorify your holy name. Yahweh, Lama. We bless your name, Jesus. We bless your name. We bow before you. We bless your name. We bless your name. We bow before you. We glorify Yahweh, we glorify Kuna si
ita ikakute wakafika bese ndiche wakafika aiwa wakatika tika kwa Zvakare takamira takanyararisa rakaenda kumberi mama maiti aimurefu namata cela umamthi ayimrefu afike lapha athandaza khona nguva yeshoko simelele ilizwi tinamati baba vedu vari kudenga masikati ano muzita ramambo Jesu tinokutendai Mwari wenyasha zhinji tinokutendai Mwari werudo ruzhinji nekuda kwenyasha dzamukatiitira pamuchinjikwa
kuti tinzi vana venyu, vana veumambo. Masikati ano Mwari wangu, tiri muno mugotekwa Baba, tinemi Jehovha, Mweya Mutsvene muri pakati pedu, eyo muranda wenyu Mwari, omira pamberi pedu, dururai shoko renyu Mwari, ridzai hwamanda yenyu Jehovha, taurisei muranda wenyu Baba, tirege kunzwa kutaura kwemunhu, asi tinzwe kutaura kwedenga, kuti mweya yedu Mwari igadzirire Baba kuuya kumusha nezuva iro Baba, nezuva iro Jehovha. Masikati ano Mwari, zambacheka remweya Mutsvene ngariputire gotekwa rino, musha uno Mwari, kuti shoko renyu parinofamba ripenetrete panzvimbo ipi neipi, kumisasa kwese kune vanhu venyu, vanzwe shoko renyu, vanzwe kutaura kwenyu Mwari. Tinokutendai Baba masikati ano, tinorumbidza zita renyu, nokuti muri Mwari vedenga, Mwari venyasha zhinji. Mazvita Baba, tasuma Baba, muzita ramambo Jesu Kristu. Hallelujah. Thank you Jesus. Tinotenda tingagara zvedu pasi. Siyabonga sithatha indawo zethu. Vayimbi tinogona kugara zvedu pasi. Bahlabeleli liyakwanisa ukuhlala njalo. Zvinonzi munhu haangararami nechingwa, Xa umuntu ngeke kaphile ngesinkwa asi munhu kuphela, anorarama neshoko. kodwa umuntu uphila ngezwi. Nguva ino handisolo ndiparadze nguva, Lesi sikhathi amfuna ukuchitha ithuba, asi nguva yatinoda kuti Mwari vataure kwatiri kodwa isikhathi esifuna ukuthi umlimi akhulumisane lathi. kubudikidza nomudziyo wavamisikiza pamberi pedu, Sebenzisa isikhulumi asifake phambi kwethu, kuti vataure kwatiri sezvavanoda. ukuthi sikhulume lokho njengokufuna kukamlimi. Murume ari kuzouya panguva ino yekuzoshumira, Indoda esisiza ukuzochumayela. murume wandakazivawo makore mashoma pandakamuziva, Ngiyazile indoda okweminyaka emilutshwana, haasi munhu wokutaurisa taurisa, somuntu okhulukhulumayo, haasi munhu wamawara, somuntu wamawala nje, haasi munhu zvekare anongokomenda zvisina maturo. somuntu ophonga ukhomento okungayisiko okungafanelanga. Ini ndinokutenda kwaari Mina ngokumkholwa kuti takaitirwawo zvakanaka mukereke yedu yeFM muZimbabwe, ukuthi senzelwe kahle ku-AFM in kuti Zimbabwe, tiwane murume worudzi rwakadai. tisitholele indoda enje, Ari murume zvekare womukadzi mumwe chete, indoda njalo yomfazi oyedwa, mukadzi zvekare ari womurume mumwe chete, mfazi njalo ngumfazi wendoda enye, ari murume zvekare ane mhuri indoda njalo elemuli, inokwana kuita vana kwanisa abantwana 4 kids. abayi-4, vakomana vatatu, bayafana bathathu, musikana mumwe chete. lenkazana eyodwa. Ari zvekare ari our deputy president Enguye njalo ubaba of uDeputy AFM President Zimbabwe. owe-AFM in Zimbabwe. Hakuna mumwe wandiri kutaura. Kulo munye engikhuluma ngaye, Ndawo ukaenda kuBedbridge awumuwani ikoko, ngoba ngaye eBedbridge awumtholi, ukaenda kwaBulawayo awumuwani ngaye zvino, eBulawayo awumtholi njalo, ukaenda kuChirundo awumuwani ngaye zvino, eChirundu awumtholi, ukaenda kuguta reHarare awumuwani zvino. ngaye eHarare awumtholi Asi njalo. ndinotenda kuti Mwari vatitira zvakanaka nokuda kuzuva rakadai. Themba ukuthi umlimi usenzele kahle. Hakuna mumwe wandiri kutaura, Kulo munye engikhuluma asi ndiri ngaye, kutaura kuna baba overseer deputy president khuluma ubaba Mupakaidzwa, overseer, vachifamba vachiuya uDeputy tichiombera maoko. President esiza sikake sizandla. Ndinoda kukumbira kuti tiite chinhu chimwe chete ndisati ndapfuurira mberi. Ngifuna ukuthi ngicele ukuthi senze into eyodwa singakadluleli phambili. Maybe President Worship ndibatsire muye kuno. Abendumiso lisize lize ngapha. Ngathi simuke itose Sime ngezinyawo zethu sonke.
pane chinhu chandiri kuda kukumbira kuti tiite tose pamwe chete. Kulento emfuna ukuthi ngiyicela ukuthi siyenze sonke ndawonye. Toda kunyengeterera Sifuna ukukhulekela vatungamiriri vedu vekereke, abakhokheli bethu bechurch. chakumbira Emeritus Madzire, Nzacela ubaba uMadzibire, Dr. Simrefu Dr. Simrefu na Baba Mdlongwa. nobaba uMdlongwa. Ndichakumbira baba wedu baba president Ngizacela baba president pamwe chete na SG ndawonye lo SG kuti mupfugame pamberi apa. ukuthi liguqe phambili lapha. Toda kunamata Sifuna ukukhuleka vomweya vanofamba nomweya, abo abakamoya bahamba ngomoya, kwete mweya wokuuka asi mweya wa Mwari. umoya kaNkulunkulu. Zvino toda kunyengeterera vatungamiriri vedu ava. Sifuna ukukhulekela abakhokheli bethu laba. Toda kuvaisa pamberi pa Mwari. Sifuna ukubafaka phambi kukaNkulunkulu. Satani ane plan, uSathani ulecebo, and the plan yainayo iplana layo ndeyokuti kereke ino inyadziswe ngeyokuthi ibandla leli lihlambalazwe by the death of such leadership. ngemfa yenkokhelo enje. Now ndoda kuti mtendi wese Ngifuna ukuthi ikholwa linye tibatirane ngalinye pamwe chete. We want to pray for God to preserve their life. sifuna ukuthi uNkulunkulu alondoloze It's impilo zabo. not by might, it's not by power, Akuyenzwa ngamandla kumbe ngegunya, it's by my spirit, kodwa ngomoya kaMlimi, says the Lord. utsho uNkulunkulu. Vana baba vedu Obaba bethu, vandataura, ndinoda kukumbira kuti ngicela ukuthi munyengetere varume vaviri ava. likhulekele obaba ababili laba. Satani akaronga accident. uSathane uhlele iaccident. Satani akaronga, yes. Muri vatatu vana baba, Libathathu bobaba, muri vatatu vana baba. bobaba Emeritus Madzire, Dr. Dr. Madzire, Dr. Mrefu Mrefu na baba Mdlongwa. nobaba uMdlongwa. Nyengetererai varume ava. Khulekelelanini nobaba bethu. Kumbira Pastor Chigombe Fundiso qanjwayo tiimbe tose pamwe chete sihlabele sonke ndawonye pavanenge vachinyengetererwa. lapho bekhulekelwa. Nditarire nokufara. Iyi beqanjwayo leyo. Zati Nditarire nokufara. Nditarire nokufara. Dita rire Mariwe no kufara Mariwe Ishewa Ishe you are God iwe
Itisaidama. Amarakamana. Amarako Sandiuta necessity. Tititakoma. Dasiona isewa. Isewa. Ndinokutendai Mwari wamasimba ose. Imi muri mweya vanokunamatai, vachakunamatai mumweya, vachakunamatai muzvokwadi. Ndamirawo panzvimbo ino kuti imi mukudzwe. Maketa kamandaosh. Yalele merendaus. Thank you for the power of the Holy Ghost. I thank you for your presence. I thank you for the presence of your angels in this place. I bow down to worship you, to give you honor, to praise your holy name. Have your way, Holy Ghost. Kuteerera Mwari kunokunda chibayiro. Oh God. Yatamaha. Thank you, Holy Ghost. Ndinokumbira titore nzvimbo dzedu patikera. Zacela sithabathe indawo zethu. Rukudzo kuna baba president pamwe chete namai. Inhlonipho kwabo president ndawonye lo mama. Mtungamiri wekereke yedu ye-AFM in Zimbabwe. Mkhokheli webandla lethu le-AFM in Zimbabwe. Mwari ngavarambe vachikutungamirirai. uNkulunkulu ayale ekukhokhela. Varambe vachikuitirai zvakanaka. Yale ekwenzela kuhle. Baba SG pamwe chete na baba Chikuni. Ubabu SG ndawonye lo babu Chikuni. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. uNkulunkulu akwenzele kuhle. Members of the NEB. Amalunga eNEB.
Tinokutendai nokuva kwenyu pano Siyabonga ubukhona benu lapha. pamsangano mkuru wakadai. Hlangano omkhulu kanje. Vana baba vedu vakatitangira basa. Obaba abasiqalela umsebenzi. Mwari ngaarambe akakuchengetai. Mlimi ayale eligcinile. Uye miteuro yenyu irambe yakakomberedza kereke. Imkhuleko yenu iyale ihanqe ibandla. Mwari vedu vatitire zvakanaka. uNkulunkulu wethu asenzele kahle. Vayenzi vedu vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Izethekeli zethu ezivele endaweni ezahlukeneyo. Nesitose tauya pano. Lathi sonke size lapha. Inzwai kugamuchirwa. Zwanini ukuyamukelwa. Muzita ra Ishe wedu Jesu. Egameni lenkosi yethu Jesu. Ndaida kukumbira mweya wako. Ngifuna ukucela umoya wakho. Ndaida kukumbira upenyu wako. Ngifuna ukucela impilo yakho. Kuti hunganidzwe hubatane pamwe chete. Ubuthaniswe kubambanye ndawonye. Nenino kuti shoko ra Mwari rinotaura richiti. Ngoba ilizwi likamlimi likhuluma lisithi. Anenge amire anogoverana pamwe chete navanenge vachinzwa. Oyabe emile uyabelana lalabo abalalelayo. Vanonzwa vanofanirwa kuvigirwa nyasha. Abalalelayo kumele bathole umusa zaMwari kamlimi. Saka ndinoda kutenda baba president. Ngifuna ukubonga baba president. No kundipawo chikamu chokuti ndigone kutaura pamsangano uno. Ngokunginika ithuba lokuthi ngikhulume kulumhlangano. Musangano uno mukuru ndewabo. Umhlangano lo mkhulu ngowakho. However, it is a privilege to share with him. Lithuba elikhulu ukuthi ngiyabelane laye. On this pulpit. Ngime kuli platform. Mwari ngavakudzwe. Mlimi kadunyiswe. Nyasha dzawo dzigare pamusoro pedu. Umusa wakhe uhlale phezu kwethu. Ini ndakapiwa topic. Mina nganikwa isihloko. Yandichataura nezvayo inobva patsimu scripture yedu. Esuka kundikimba yethu. Which is Matthew chapter 6 verse 33. Matthew chapter 6 verse number 33. Shunhu chokutanga kutsvaka, tangai kutsvaka ushe hwaMwari. Into yokuqala ukudinga asidingeni umbuso kaNkulunkulu. Nokururama kwakhe. Lokulunga kwakhe. Kusiri kururama kwangu ini asi kururama kwakhe. Okungayisikho ukulunga kwami kodwa okwakhe. Zvamunoda zvogozowedzerwa. Elikufunayo bese kwesengezwa. So the topic is isihloko sithi seeking righteousness. Ukudinga ukulunga. Seeking the righteousness of God. Ukudinga ukulunga kukaNkulunkulu. Vana baba nana mai. Bobaba labo mama. Ichi chinhu chinonzi righteousness. Linto okuthiwa yikulunga. Ngachitsvakwe nomurombo. Akudingwe ngumyanga. Ngachitsvakwe nomupfumi. Akudingwe ngulonothileyo. Ngachitsvakwe nebenzi. Akudingwe yisula. Ngachitsvakwe nechipukupuku. Even lo oyisithutha sangaphansi. Nokuti nyaya ye-righteousness. Ngoba indaba yokulunga. Kana pasina kururama. Uma kungela ukulunga. Zvakaoma kuona Mwari. Hayi kunzima ukuthi simfumane umlimi. Matthew chapter 5 and verse 8. Matthew chapter 5 verse 8. Ndichakumbira kuti muverengi averenge shoko raMwari. Ngizacela ukuthi ofundayo afunde ilizwi likamlimi. Matthew chapter 5 verse number 8. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Mazvita. Handidi kunyanya kuenda kure nokuredzwa nguva. Angifuni ukuyakhatshana njalo lokuthatha isikhathi. Asi ndichataura straight zvandaudzwa nemutungamiriri nezvandiri kupiwa naMweya Mutsvene pano. Kodwa ngizakhuluma lokho engikunikwe ngumkhokheli wami kanye lomoya ongcwele. Righteousness. Ukulunga.
achisiri chinhu chinogona kupiwa nomunhu. asonto ongayinikezwa ngumuntu. Righteousness Ukulunga chinhu chinofanirwa kuti chinge chichitsvakwa, into okumele siyidinge, ende ndo chatakanzi titsvake isu. yikho kwathiwa sikudinge thina. Kuya pano kudai varume hama, Ukuza nyaya lapha. ye-righteousness is very very important in Ukuza our lapha lives. hlobo indaba yokulunga iqhakathekile. Nyaya yechinhu chinonzi kururama, Into okuthiwa yikulunga chii icho chinonzi kururama kwaMwari? kuyini okuthiwa yikulunga kukaNkulunkulu? Chinhu chinonzi kururama kwaMwari isu tichifanirwa kuchitsvaka chiri kurevei kwatiri? Ukulunga kukaNkulunkulu thina kumele sikudinge kutshoni kithi. Chinonzi righteousness Okuthiwa yi-righteousness is the purity of the heart. yikuhlanzeka kwenhliziyo, Nokuti nyangwa ukanamata, ngoba ungakhonza ungakhuleka nyangwa ukatsvaga Mwari, noma ungadinga uNkulunkulu, asikana uino moyo wakaipa, kodwa uma ulenhliziyo embi, moyo unonyengera Mwari anouziva kwazvo. inhliziyo ekhohlisayo uNkulunkulu uyayazi. Kunyangwe tiri pano masikatano, Noma silapha ngalimini, Mwari unoziva moyo womumwe nomumwe. uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yomunye lomunye. Kazhinji kana tichinge tichionana namaziso enyama, Kanengi uma sibonana ngamehlo enyama, unogona kupinza vanhu denga nokuvabvisa mudenga, nokuvadzorera mudenga, nokuvabvisa ikoko. ungafaka abantu ezulwini ubakhiphe ubabuyisele ubafake njalo, Nokuti iwe unenge waona ma-standards kana kuti une ma-set standards ako. ngoba wena uyabubona ama-standards akho okumisayo. Nawo pama-set standards ako Kuma-set standards akho wedzera, yengeza, utarise kuma-set standards aMwari. ukhangele izinqumo ezikamlimi. Seeking the righteousness of God, Ukudinga ukulunga kukaNkulunkulu tinofanirwa ku-understanda kumele uzwisise kuti Mwari une framework yama-set standards akhe. ukuthi uNkulunkulu lama-set standards akhe Haaseterwi standard nesu, akafakelwa izinqumo yithi, inouya yakagadzirwa. kubuya kulungisiwe. Isu tisu tinofita mustandard yaMwari. Thina yithi esingenayo ku-standard sikaNkulunkulu. Zvakamboitika muOld Testament kuti pane gamenti raisonwa, Njengokwenzakalayo ku-Old Testament endulo ukuthi kwakule garment yayithungwa, raiti kana rasonwa, babethi bengayithunga anenge achida kushanda mumba maMwari oyabe efuna ukubamba umsebenzi endlini kaNkulunkulu anofanirwa kufita mugamenti iroro, wayemele akwane kuleyo garment, wedha murefu kana kuti mupfupi. mfitshane kumbe mude, Asi varefu navapfupi kodwa omude lo mfitshane vanokwana mugamenti iroro. bayakwana kuleyo garment. Kana vakasakwana mugamenti iroro, Bengekwayehlule they kukukwana, are disqualified to become priests. abafanelanga uba Ladies ngamaprofita. and gentlemen, Bobaba labomama, nyaya ye-righteousness indaba yokulunga ndo imwe component, ndo imwe ingredient ngeyinye i-ingredient inodikanwa efunakalayo mukati mokurarama kwedu samakristu. ekuphileni kwethu njengamaKristu. Kururama, Ukulunga, kururama, ukulunga, kushayikirwa chipomerwa. asitholi isici. Now that's very difficult. Akunzima lokho, It's very difficult. kunzima lokho. Tigoshayiwa kana chimwe chete Siswele even okukodwa. pana vadzimai vangwa Unkosikazi yakhe lo vanenge vapinda denga masikati machena zuva uyabe rakacheka. sengene izulu.
nyaya ye-righteousness indaba yokulunga izwi laMwari linotiwonesa pachena ilizwi likaNkulunkulu likubeka kuti sobala vakaropofadzwa babusisiwe vakachena pamwoyo abahlanzekileyo enhlizweni nokuti vachaona Mwari. ngoba bazabona So uNkulunkulu the condition of seeing God, ngoba isimo sokubona the uNkulunkulu condition of having fellowship with God, ukuba lobudlelwano noNkulunkulu it's righteousness. kufuna ukulunga Ukava ne-righteousness ungaba lokulunga in all your life, empilweni yakho yonke unogara uchiona Mwari. uhlala ubona It's uNkulunkulu a normal consequence inhlala to yenza see God ukubona uNkulunkulu because you are righteous. ngoba ulungile Uye wakaropofadzwa, ubusisiwe ungadai uri murombo panyama, ungabe ungumya ngenyameni but Bible harisiri kutaura nezvenyaya kodwa iBhayibheli kalikhulumi ngendaba yekushayiwa kwako, yokuswela kwakho ng'ombe kana mbudzi kana imbuzi motikari, kumbe imota asi riri kuti you are blessed kodwa lithi ubusisiwe kana iwe wakachena uma uhlanzekile pamoyo wako. enhlizweni yakho. Saka chena Hlanzeka regedza kuchena kunze chete. hayi ungaphongi ukukhangeleka ucecile ngaphandle Unombotaura inyaya iyi. yake khulumela indaba Anoti kuchena kwenyu ngakurege kuva kwekunze komuviri. uthi ukuhlanzeka kwenyu makungabi okwaphandle Kuya komzimba kunorukirwa maparera lokhana kwenziwa ama-pearls notunhu twakasiyana siyana. lezinto ezitshiyeneyo Unooneka kuvanhukadzi ndo vanowanza kuita tunhu tunoglita glita vachigadzirira munhu. siyakubona kubomama besenza Wenyama imfeciso wakati tawubhabhana. besenzela umuntu onyama kade khulunywa Vanoda lapha kuonekera. bafuna ukubonakala Nyangwe kukashayiwa anovatarisa baba, ungazokuswelakala obabonayo still it's difficult kodwa kunzima for a woman umama kuti abude mumba make ukuthi aphume endlini asina kumbozvipoda-poda angafakanga isipenda mlomo lana okutshiyeneyo tsiye nokuzora miromo faka isipenda mlomo notumwe ezicecisa twakadaro nenzwara. lenzipho Asi kunyangwe zvakadaro munhu wekunze ari kushongedzwa. noma kunjalo ngumuntu wangaphandle esimcecisayo Rinobva rataura richiti kushonga kwenyu iBhayibheli lithi ukuceca kwenu ngakurege kuva kwekunze kwomuviri, makungabe okwaphandle asi komzimba ngakuve kwomunhu wemukati. kodwa kwakube ngokomuntu waphakathi. Kana munhu womukati achena uma umuntu waphakathi sehlanzekile ngapachiita manifestation. sebonakala Manifestation yacho ngaichibudira nokunze zvingaonekera kuvanhu. akubonakale ngaphandle okubonwa ngabantu. Saka Sebenza ngazvishandwe mukati, makusetshenzwe phakathi pakupedzisira ngazvibude zvichionekwa nomunhu wese kuphume phandle kubonwe ngumuntu kuti wonke uyu munhu mwana waMwari uyu. ukuthi lo ngumntana kaNkulunkulu. Bhaibheri unonyatsorinzwisa zvakanaka here? iBhayibheli yazizwisa kuhle na. Leviticus chapter 15 pavhesi ya31. Leviticus chapter 15 verse number 31 Mu-Old Testament ku-Old Testament shoko raMwari rinoti iBhayibheli lithi uudze vana vaIsraeri utshela abantu abakaIsrayeli ngavagare vakazvichengeta kabahlale bezigcinile kune zvinhu zvose zviri unclean bezigcinile ezintweni kuti zonke varegedze ezingahlanzekanga kufa. ukuthi bengafi. So ukasachengeta kururama, ungekela ukulondoloza ukulunga already you become a dead man. uba ngumuntu ofileyo.
as long usina kuchengetedza kururama, as long ungagcinanga ukulunga, uya munhu anga achitungamira vamwe vava subjected uya lwana kade khokhela abanye bebe subjected, munhu wenyama, a natural man, unnatural man oyenyama akanga ari kutungamira ndiye, angabe ekhokhela kunguye, hakuna chinonaka kumashure uku. akula okuba right emuva ngapha. Overseer vatitaurira nyaya yakadai yokuti Uoverseer usitela indaba ethi munhu wenyama ndowokufara, umuntu wenyama ngokujabula, ndowemanyukunyuku. Chinonzi soul ndechemanyukunyuku, isoul ngiyamanyidlabuzane, and the soul pese paita chinofadza isoul lapho kule konke okujabulisayo inotosimuka. iyaphakama. However, Manje ke soul zvekare maipiro ayo isoul ububi bayo ndokuti unogona kunamata uri muchechi muno, ungakhonza usechechi lapha asi uri muvuki. kodwa uyisanusi. Soul inozviita izvozvo. Isoul iyakwenza khonokho. It's a human spirit, I-human spirit. and being a human spirit I-human spirit injalo inoda zvinhu zvamanyaunyau. ifuna into zokubonakalisa nje, Nyangwe panenge paunganwa, noma lapho abantu bebuthele, nyangwe Mwari asina kukuratidza chinhu, noma uNkulunkulu engakutshengisanga lutho, unogona kungopindwa namanyukunyuku okuti handionekwe. upho ukubanjwa ngumoya ukuthi limbone. Unoprofita usina kutaurirwa naMwari. Uyaprofita ungatshelwanga ngumlimi, Bhaibheri rinobva rataura richiti ngoba iBhayibheli lithi vanoti Mwari wati, vathi uNkulunkulu asi uthe, handina kutombosvika kunyangwe parangano dzavo, kodwa angifikanga kumbuthano yabo, handizini ndataura navo. angisibe engikhulume labo. Unenge uri mweya worudzii? Umoya bani? Bhaibheri shoko raMwari rinoti iBhayibheli lithi vanofamba nomweya abahamba ngomoya waMwari okaNkulunkulu ndivo vana vaMwari. yibo abantwana bakaNkulunkulu. Hazvina kunzi mweya chete Akuthiwa umoya nje ndokugumira ipapo, waphelela khonapho. asi vanofamba nomweya waMwari Abahamba ngomoya ndivo kaNkulunkulu vana vaMwari. yibo abantwana bakaNkulunkulu. Nokuti mweya yakasiyana siyana, Imoya yahlukene. izvi hazvinei nenyaya yokuti wainda pamusanyu. Lokho akulani lokuthi uhambe ku fasting uzilile. You mean nyaya yokuuka kani? Le indaba leyo kuba yizanusi. Hainei nokuti wafasta zvakadii. Ayilandaba lokuthi uzile kanganani. Kufasta kuzvihambula pamberi paMwari. Ukuzila yikuzehlisa phambi kaNkulunkulu. It's ministering to God. Yikuminister kuNkulunkulu. However, at the same time, Kodwa ngesikhathi esifanayo be very careful. qaphela Nokuti paunenge wafasta wazviswededza waunganidza ndangariro dzako, lapho uzilile ulethe ingqondo uri zakho pamberi paMwari. uphambi kaNkulunkulu. But be very careful. Kodwa qaphela Nokuti wavulnerable, wasuvalnerable, wapinda pareamu iya sungene kubanga leliyana yokuti mweya inogona kuuya. yokuthi imoya ingabuya. Vadikani ndine testimony Ngile testimony bazalwane yomprofita yomnye umprofita wakanga ari muchechi medu munomu, now is late. wayese church yethu lapha kodwa sosengumuyi. Wakatsanya nokunyengetera, avigirwa vanasikana 2 Wazila lokukhuleka elethelwe amadodakazi amabili vakanga vachirwara nechirwere chimwe chete chomusoro waitema, iya inonzi migraine headache. ababe le migrant headache, ikhanda lichaya. Ndokubva anyengetera ari pamba pake, Wakhuleka esendlini yakhe achinamata, ndokubva murume wakanga asingaonekwi urefu hwake kuti unoguma kupi. ephakathi kokukhuleka indoda eyayingabonakala ukuthi ifika ngaphi ubude bakhe Ndokubva anyuka, waphongu aphiya. ndokubva ati iye
wathi yena vanasikana ava vari kurwara, la madodakazi agulayo la kana ukaenda pakati pedanga rako ungaya phakathi kwesibaya sakho uchanoona ndove iripo yeng'ombe nyoro, uza kuyabona bulongo bukhona, unofanirwa kutora ndove iyoyo kumele uyithathe wokama mukaka weng'ombe usenge inkomo wokurunga wosanganisa zvakanaka, ugoqoze uhlanganise kuhle. usasanganisa zvingaonekwa navanhu kuti pane chavamo ungagoqozi ukuthi abantu babone ukuthi kukhona okhona. kana wadaro inda unopa vana Ungenza njalo khambeni kabantwana vanopora. bayasila. Now Manje ndokubva ati wathi yena Mwari Nkulunkulu izvi handina kumbozviverenga mumagwaro izvi, lokho angufundanga embhalweni, saka imi chindipa izano wena akunginike icebo nezivo kubva mumagwaro uvela embhalweni kuitira kuti kana ndakunoita ichi chinhu ichi ukuthi uma sengisiya linto ndinonochiita ndichiziva kuti ndimi ngiza kuyakwenza ngisazi ukuthi nguwe. manditaurira kubva mumascriptures nokuti hamupesani namascriptures. Ungitshele kuvela embhalweni ngoba kawayahlukani lo mbhalo. Ndokubva anamata Wakhuleka sezvatinongoita zviya makristu njalo khane sikwenzayo maKristu zokuti katiriwo mweya singeyo kamoya tinogona kutobhukuja mumweya tobhukuja siqwile sibhukuche. wabhukuja saizvozvo be very careful to remain ignorant about the things of the spirit. Ubhukuche kanjalo qaphela ungathi ukuthi ungayahluleki uyisiphukuphuku ezintweni zikamoya. Nawo zvakaitika kuti haana kuwana mhinduro, Akatholanga impendulo. everything was as dry as all that. Kwakuthule kunjalo. Akati regai ndichinje nzvimbo yokunamatira sezvatinongoita zvi. Wathi mana ntshintshi indawo yokukhulekela njengesikwenzayo. Ndokuenda kusango kana kuti kumasowe. Wayenhlane Regai ndinde kusowe. mana ngiyenhlane. Ndokubva aenda kusowe. Wayenhlane Ndokunonamata. wayakhuleka Up to 3 o'clock in the afternoon. 3 afternoon. There was no voice. Akulalizwi. There was nothing. Akwakungelalutho. Hapana kana ka voice kaya kanombozevezera komweya. Even okuyilizwi lokhiyana okukamoya. Zvadaro saizvozvo. So kunjalo Ndobva aramba achinamata. wayale khuleka. I think an average prophet here Angibona umprofeti lapha unenge ava confused zvokuti hazvichaita, uyabe sedidekile zvokuti unoziva pamwe unonyengetera zvokuti Satani unobva azevezera mutangariro kuti hai paya ndopawakutana nemhinduro yako, dzokera kumba unopa vana mukaka une ndovi. kwesinye isikhathi uyakhuleka uze ufike ebangeni lokuthi uSathane uyakunyenyezela ukuthi laphiyana yikho lahlekelwe impendulo yakho, hambe ebanika abantwana ubulongo obuvihlanganiswe locako. Now iye akaramba izvozvo. Yena wayala khonokho At 3 o'clock in the afternoon 3 emini wakaona murume mumwe chete anyuka zvekare. wabona indoda efanayo sivezile njalo. Ndokubva zvanzi neizwi raMwari, Wathiwa yilizwi likamlimi. unomuziva here murume uyu? Uyamazi liumlisa na? Ndokubva ati hongu ndambomuona. Wathi yebo ngeke ngambona. Ndokubva izwi raMwari rati iro, Ilizwi likamlimi lathi neno wanga waita zvaareva. ngabe uyenza akukhulumileyo. Nhasi wese ungade waswera uchinamata murume iyeyuyu. Namuhla ubuza tshona umkhonza. Ndiye anonzi Diablos uyu. Nguye okuthiwa nguyathi Diablos lo. At the mention of the name devil, Lapho igama elithiwa the Sathane man likhulunywe vakushida away. wasabalala wahamba. Izwi raMwari ndokubva radzoka richiti,
ilizwi likamlimi laphenduka lisithi hakuna chinhu chakadaro akulanto enjalo nyango muma-scriptures even embhalweni. chienda kumba kwako Hamba endlini yakho ndakupa rugwaro. ngikunika umbhalo. Matthew chapter 4 Matthew chapter 4 ndakupa rugwaro ngikunika umbhalo. ndorwa unofanirwa kushandisa Hamba uyawusebenzisa. nguva imwe neimwe ukange waona murume uyu Sonke isikhathi ungabona lumlisa shandisa rugwaro urwu. sebenzisa lumbhalo. It is written, Kubhaliwe men shall not live by bread alone, umuntu akaphili ngesinkwa sodwa but by every word that proceeds kodwa ngelizwi out of the linye mouth of the Lord. eliphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Ndokubva atenda Mwari akati maita zvenyu. Wabonga uNkulunkulu wathi ngiyabonga. Vanofamba nomweya Abahamba ngomoya waMwari okaNkulunkulu ndivo vana vaMwari. yibo abantwana Ndokubva bakaNkulunkulu. adzokera kumba Wabuyela endlini ndokunoita wayayenza zviri mumagwaro okusembhalweni zvakadzidziswa akufundiswayo nekereke, libandla zvakadzidziswa akufundiswayo neshoko, ilizwi. ndokunoleya mahenzi Wafaka izandla aleya phezulu mahenzi. efaka izandla Vana phezulu. ndokubva vaitwa delivered pekare ipapo. Amadodakazi akhululwa khonapho khonapho. Vakadzi, Bobala bomama shoko raMwari ngarikukudzei. ilizwi likamlimi kalikukhulise. Kura kana uchinzwa izwi raMwari Khula uma usizwa ilizwi likaNkulunkulu uye risebenzese lisebenzise nokuti ndo pane zvibereko yikho okulezithelo zvekururama. zokulunga. Akarurama Olungileyo achaona Mwari. uzabona uNkulunkulu. Regai nditaure ndichiti Mana ngikhulume ngisithi kana zvimwe zvese zvikaitwa okunye konke kungayenzwa zvokunyengetera kwausinganzwisisi, okukhuleka ongakuzwisisiyo rega kumhanyira kualtar call unnecessary. ungaphongi ukugijima ku-altar kho ungazwisisi. Nyaya yerighteousness iyi Indaba yokulunga le kune inonzi imputed righteousness. kulokuthiwa yi-imputed righteousness esayinikwayo. Kureva kuti ukasaipiwa Ungayekela ukuyinikwa chitotsvaka uya wanga achinzi ndiye mambo wobushe, dinga lowani okadothiwa yinkosi yobukhosi. ukamutsvaka iyeye Ungamdinga anokupa, uyakunika nokuti hazvisiri zvenyaya ngoba asokwendaba yesimba romunhu lest any man should boast. asoya amandla akho ungaziqenya ngakho wena. Lino zvaiva zvesimba ravanhu, Ngabe ngokwamandla ethu n'anga zhinji dzingadei dzakapa vanhu chinonzi kururama. inyanga eziningi ngabe zanika abantu ukulunga. Vaprofita vazhinji vangadei vakapa vanhu chinonzi kururama. Abaprofita abaningi ngabe banika abantu ukulunga. Asi ladies and gentlemen, Kodwa bobaba labomama nyaya ye-imputed righteousness indaba yokulunga esakunikwayo chinhu chinoita zvokupiwa naMwari. yinto esiyinikwa nguNkulunkulu. Kana akasakupa, Engekela you ukukunika better cry unto the Lord. khala kumlimi. Ndo chinhu chinotsanyirwa. Yikho kuzilelwayo. Baba, ndiri kudavo Ngifuna righteousness. ukulunga baba. Ndiri kuda kurarama somunhu achina chipomerwa. Ngifuna ukuphila njengomuntu ongelasici. Mekandaush Thank you Jesus. rapalela uhanda lavasimaul. Righteousness, Ukulunga, righteousness, ukulunga, righteousness. ukulunga. It is purity Ukuhlanzeka of the heart. kwenhliziyo. The Bible says iBhayibheli lithi it is confirmation, confirmation, kushandurwa. ukuguqulwa. Romans chapter 12 Romans chapter 12
verse 1 and 2. verses 1 and 2. Shoko raMwari rinobva rataura richiti iwo, IBhayibheli lithi lona, ndinokumbira zvikuru kwamuri netsitsi dzaMwari, ngiyalincenga kakhulu ngomusa kamlimi, isai miviri yenyu nikelani imizimba yenu paaritari yaMwari, ku-altari kamlimi, chive chibayiro kube ngumhlatshelo chipenyu ophilayo, chitsvene ongcwele, chinofadza Mwari. okujabulisa umlimi, Chibayiro chacho chakakwana, umhlatshelo okwanileyo, hachisiri chibayiro china mavara, hayi akunasici, chibayiro chakakwana. umhlatshelo okwanileyo. Don't be conformed. Do not be conformed, Don't be conformed ungafanani kuzvinhu zvenyika, ezintweni zelizwe, asi mushandurwe kodwa liguqulwe mirangariro yenyu, emngqondweni yenu, muidze lihlole muzive kuda kwaMwari. libe kwazi intando kaNkulunkulu, Kuda kwaMwari kwakaita sei? ukuthi intando yakhe Kuda injani, kwaMwari kwakakwana. okukwanileyo. Kuda kwaMwari kwakakwana. Iwill yakhe ekwanileyo. Will yesoul haina kukwana. Intando yesoul kayikwananga, Will yomunhu wenyama haina kukwana. intando yomuntu wenyama Let ayikwananga. us be subjected to the will of God. Kumele ibe phansi kwentando Kuti kaNkulunkulu, tirurame ukuthi pamberi sibe paMwari. ngabalungileyo. VekwaMugodi vakamboimba kambo aka, Abakomgodi bake bahlabela lingoma, kuti bvumai tirurame kuna Baba, bvumai tirurame kuna Baba, bvumai tirurame kuna Baba. Ladies and gentlemen, obaba labomama, hazvinei nechinzvimbo chako akulani muchechi, lesihlalo sakho, iposition yakho, hazvinei nekwaunobva, akulani lalapho vela khona, hazvinei nokuti muri mai vanokudzwa sei. kumbe ungumama ohlonipheka kanganani. Bvumai tirurame kuna Baba, bvumai Tirurame kuna Baba. Tikabvuma tikarurama, singavuma silunye, ndopaya panozonzi yikho lapha nokuthiwa khona tiri kuona umambo wokude, wo tiri kuona umambo wekude, wo tiri kuona. Auhuoni kana pasina chinonzi kutsvaka nyaya yokururama. awuboni Kana ubukhosi uma usina kungela kutsvaka ndaba kururama, yokudinga ukulunga. ushe hwaMwari hunonetsa. Uma ungadinganga ukulunga, ubukhosi bakhe buyahlupha. Regai nditaure chinhu ichi. Mana ngikhulume linto, In the moral sphere, kuzinto zemorality, in the moral sphere, in the moral sphere, okuhle lokubi, munhu ngaarurame. umuntu kalunge. Zvinosiririsa vana baba nana mai Kulusizi bobaba labomama kuti ukuthi tine 75% sile 75% maKristu muZimbabwe. eyamakristu eZimbabwe. Saka kana tine 75%, Uma sile 75%, sa corruption iri kuitwa nani? i-corruption iyenzwa ngubani? Iri kuitwa nani corruption? Iyenzwa ngubani i-corruption? AFM yakaropofadzwa I-AFM ibusisiwe zvokuti ina vanhu vanoshanda mumasectors ese in the economy. ilabantu abasebenza kuma-sectors wonke zomnotho, Asi uriko ikoko kubasa kwacho, Kodwa khona ngapha corruption iri emsebenzini. kuitwa nani? i-corruption iyenzwa ngubani?
anti unosenza kuchipurisa kai Anti ungumpolisa wena. uri mpurisa wenyika yedu Umpolisa wezwe lethu. and tiri kuimba newe kuti uri mpurisa Sithemba lawe ukuthi ulipolisa. asi kana ukatora chiwoko muhomwe pamugwagwa Kodwa ungathatha ibribe. bvumai tirurame Baba. you are a government official Usebenzela uhulumende. because we are a blessed church. Ngoba si-church ebusisiweyo. Asiko kwa kuhulumende kwacho corruption iri kuitwa nani? Khona ngapho kuhulumende i-corruption yenzwa ngubani? Kana iri kuitwa newe? Umisenzwa nguwe. Regedza nyaya iyi. Yekela lindaba. Awugoni kururama Ngeke ulunge kana uchiri mukati mayo. umuphakathi kwayo. Rurama, Lunga. rurama. Lunga. Muze kuti rurama Umtshela ukuthi lunga. kuti ugowona Mwari. Ukuthi ubone uNkulunkulu. Vakaropofadzwa vakachena pamoyo Babusisiwe abahlanzekileyo elizweni. nokuti vachawona Mwari. Ngoba bazabona The uNkulunkulu. imputed righteousness Ukulungisa kwinikiweyo. act yayo yakaitika Isenzakalo senzakala. pakufa kwaishe wedu Jesu Kristu Ekufeni ukaKristu Jesu. paakafa Lapho esifa. nokumuka kwake Lokuvuka kwakhe. wakatipfekedza chinonzi garment Wasigqokisa isigqoko garment of righteousness. lokulunga. Kureva kuti kururama kwake Okuthi ukulunga kwakhe kwakaitwa as if isu tisu takarurama wenzwa angathwa thina yithe silungileyo in the eyes of God. emehlweni Saka kaNkulunkulu. kana uchienda kuna Mwari, Uma usiya kuNkulunkulu don't leave Jesus behind. ungachiyi Jesu emuva. Kana uchienda kuna Mwari, Uma usiya kuNkulunkulu ani nani anaenda kuna Baba, abakhamba kubaba ngauye nokwandiri. makabuye ngakimi. Ukaenda nokuna Jesu Ungahamba ngokuJesu zvinokunakira into ziba nokuti zinhle ndiye kururama kwedu. ngoba nguye ukulunga Now kwethu. kana chiti ndiye kururama kwedu, Uma sisithi nguye ukulunga kwethu chinokudiwa ndechichi. okufunwa yilokho Ngatichemerei nyasha dzacho asikhaleleni umusa because chese chauri kuda, ngoba konke okufunayo chese chauri kuda, konke okufunayo it's laid out in the Bible. kusembhalweni. Ingava pfuma youpenyu Ungaba huno, yinotho yempilo. Bible rinostate zvakanaka iBhayibheli kuti likubeka sobala tinofanirwa kuita sei ukuthi kumele kuti senzeni tigone kufuma. ukuthi unothe. Saka chirega kutsvaka imwe nzira yokupfuma nayo, Ungadingi enye indlela yokunotha ngayo. chirega kukurumidza Ungasheshi. nenzira dzezvikwambo. Udinga yondofa la nokuchiyeneyo. Vanhu vanotambura Abantu bayahlupheka nokutozvinetsa akaona munhu anenge achifamba neGD6 Vezihlupha engabona umuntu ekhamba ngeGD6. unozvinetsa zvokuti hende Uyazihlupha ukuthi okungenziyo. iwe regedza kuzvinetsa. Ungazihluphi. Dzimwe motikari dzacho hauzivi kuti dzakauya sei. Ezinye izimota zangikhona uzazi ukuthi zabuya njani. Kureva kuti nyaya yehutsvene iyi, Indaba nyaya yobungcwele, yokururama, indaba yokulunga inoshandisa mazwi matatu. isebenzisa amazwi amathathu. Inogona kushandisa chinonzi righteousness, Ngasebenzisa righteousness, inogona kushandisa chinonzi sanctification, ungcweliswa.
inogona kushandisa chinonzi holiness lo bungcwele pamazwi matatu iwaya umazwi amathathu la masynonyms anogona kureva chinhu chimwe chete ngamazwi atsho into eyodwa tirurame kana ukulunga tikarurama kuna Baba zvinotitira zvakanaka. ziyasenzela kahle. Regai nditaure ndichiti masikatano Mana ngikhulume ngisithi ngalimini Mwari ngavatitire nyasha. umlimi asenzele umusa. AFM ngaive navanhu vakarurama. i-AFM ngayibe labantu abalungileyo. AFM ngaive chikamu chavanhu vakarurama. ngayibe yingxenye yabantu abalungileyo. Vachishanda muhurumende lo abasebenza kana kuhulumende kuti vachishanda noma besebenza kumabasa avo kwavanoshanda kusiri kuhurumende. emsebenzini yabo abasebenzayo ngasikouhulumende. ngaive navanhu vakapona. i-AFM ngayibe labantu abasindisiweyo. ngaive navanhu vakarurama ngayibe labantu abalungileyo vanodemonstrata ababonakalisa kururama. ukulunga. Job was just a man like us. uJobe wayengumuntu njengathi. Izwi raMwari rinoti wakanga akarurama. umbhalo uthi wayelungile achitoita zvakaipa zvokunzvenga. esenza ukuvika okubi. Ukaona uchiti chakaipa ungabona usithi okubi chiri kuitika apa sisenzakala lapha worera mate wena uxoza indenda nazvo ngakho unoita problem. uba lohlupho. Kuno mumwe muelda wangu kulomnye umelda wami wakauya achiti baba ndinamatirei wabe yasithi baba ngikhulekela ndine problem ngilohlupho and the problem yandinayo iproblem enilayo ndeyokutiyo ngeyokuthi yona ndikangoona vanhu tu vanenge vachifamba ngabona abantu abayithiwa bayebehamba vari murume nomukadzi kungubaba lo mama kana muri musango uma kusegangeni ndinovateverera ngiyabalandela ndinovateverera ngiyabalandela. kuno mweya unoita souri kutonga mandiri kulo moyo ongani uyabusa kimi ndinovateverera ende pane ndichivateverera ngiyabalandela lapho zvinenge balandela zviri mumaindi mangu umu okabe kusengqondweni yami la eventually ndo zvandinozoona vachinoita yikho engubona bekwenza. handibvi ndinoramba ndakavaokera so angisuki ngiyayalamba abhekile. vadikani chinhu chinonzi soul. into okuthiwa yisoul mukristu unofanirwa kusevenza pamusoro pacho umkristu kumele asebenze isoul nokuti yakhe chinogona kumutungamirira ngoba kungamkhokhela kuzvinhu zvinopesana naMwari ezintweni eziphambana loNkulunkulu. kureva kuti ipornography kai ukuthi ipornography le inenge yanga yakatariswa yabibhekiwe nomuelda wangu iyeyu. umelda wami lo handisiri kureva maelda ari pano angitsho abalapha ndiri kureva muelda wangu wandakanamatira ngitsho umelda wami engamkhulekelayo akareurura. owafakazayo. Amen. Ende paakareurura lapho efakaza wakati baba wathi baba mandiitira zvakanaka. ungenzele kuhle. Ndikati handisini ndakuitira zvakanaka. athi hayi andisimi engwenzele kuhle. Tenda Mwari wonga uNkulunkulu nokuti anokuda. ngoba uyakuthanda. Deno anga asingakudi ngabe ubengakuthandi kana nomweya wacho wokuzvitaura, noma lo moya wangikhona ukuwukhuluma mweya wacho wokureurura wacho. owokufakaza. Unoziva kuti mukristu akasakura umkristu ngekela ukukhula unotadza uyawona oti hano othi hayi shevanondigamuchira hayi uNkulunkulu uyangiyamukela regai ndingonoreurura ndiri ndega. mana ngiyefakaza ngingedwa. obva aenda onoreurura ari ega ayefakaza eyedwa ozvinzwa mumwoyo make kuti akuzwe enhlizweni yakhe ukuthi nofunga zvapera, hayi mbona sokuphelile. asi kodwa ozoona akati kwedza kufamba engazamazama ukuhamba
zvodzoka ubuyele ende pazvadzoka sokubuyele ochibva ano regai Oti, nofunga mazuva ano handichazivi kutsanya hayi kulezi nsuku angisazi ukuzila regai ndimbonotsanya manje angeke ngiyezila ndizvireurure. ngifakazi Confess your sins. fakaza izono zakho Zvimwe zvivi zvinotoda kukonfesiwa vanhu vachizvinzwa, ezinye izono kumele ufakaze abantu besizwa uzvichenura pamberi paMwari. uzihlanze phambi kaNkulunkulu Zvokureurura pakavanda zvakazoti zvouya leta, lokho kokufakaza lapho ocatshileyo kwabuya letha zvakauya leta wabuya letha muvana panguva dzamavambo ekereke. ibandla lisanda ukusungulwa Waisimuka woti ndisingaisi rugare wathi hayi kusangano dzvene raMwari. ingazenzi ongcele phambi kamlimi Ndinoti panda ndichifudza mbudzi, ngithi lapho ndiselusa ngiquba imbuzi zvaitika kuti mbudzi dzamanyana pamumera wamasesi, imbuzi zihambela lapho kade kule ngqoloyi khona wanga wakananikwa paguvi. okade ufakwe khona Saka egcekeni ndati ndichidzinga mbudzi idzi, ngithe kuba imbuzi lezi ndokubva ndazonotsika ngayanyathela mumumero. kuleyo ngqoloyi Right? Kereke yedu ichechi yethu kana waireurura nomutoo iwoyo, uma wawufakaza ngaleyo ndlela yaigutsikana kuti we are in fellowship. yayisuthiseki ukuthi sindawonye Ende hazvaidzoka futi. wakungaphenduki njalo Zvenyu zvinopota zvichidzoka izvi lokho kwenu kokwenza kuphenduka lokho ndezvokureurura pakavanda, uyenza lapho ocatshileyo asi munhu asina intention yokutendeuka. kodwa umuntu engela njongo yokuphenduka Kana munhu akatsvaka kurama umuntu engadinga ukulunga kwaMwari, kaNkulunkulu anoona Mwari wacho, uyabona uNkulunkulu wangu nokuti Mwari anoshandura ngoba uNkulunkulu uyaguqula mirangariro. ingqondo Ende kana washandurwa mirangariro, uma ungaguqulwa ingqondo ukashandurwa mirangariro naMwari, ungaguqulwa ingqondo nguNkulunkulu hautenderi chinonzi soul kuti chikutungamirire. awuvumeli isoul ukuthi Nokuti ikukhokhele kubva pawagamuchira Jesu hachina kuitwa ordained kuti chikutungamirire. ngoba lapho uyamukela uJesu Iwe akuvunyelwanga ukuthi ndiwe kukukhokhele unotitendera. wena ngokuvumelayo Kana ukatendera kuchifidha ungavumela ukukufida neruchiva, inkanuko obviously uchimuka uvuka vachipfuura so, bedlula so une uchingoona vakanaka vega vega, uyabona abahle kuphela vakanaka vega vega, abahle kuphela vakanaka vega vega. abahle kuphela Chauri kuda chii? okufunayo kuyini Uri kuda chinonzi ufuna okuthiwa the grace that enables you umusa wenza ukuthi uyenelise overcome sin. ukunqoba isono And if you are given that one, ungakunikwa lowo musa Mwari uNkulunkulu anokuchenesa. uyakwenza ukuthi Regai uhlanzeke nditaure ndichiti mana ngikhulume ngisithi kune chinonzi imparted, there is imputed kuleyo ukunikwa righteousness. Kwouya chinonzi icho imparted bese kusuka okufakwayo imparted righteousness. efakwayo Imparted righteousness ukulunga lokho okukhulunywayo okufakwayo lokho ndechinenge chaiswa mukati mako, kuyabe kufakwe phakathina kana kwakho chavamo chorarama ndicho. ungabakhona yikho Ende kuphilayo pakururama kwako ukulunga you kwakho become perfect. uba perfect The Bible says iBhayibheli lithi Abraham that is Genesis chapter 15. Genesis chapter 15 Izwi raMwari rinotaura richiti Abraham, lithi Abraham izwi raMwari rakasvika kwaari, ilizwi likamlimi lafika kuye ndokubva rati iro lathi lona iwe wena
mwana muranda wako uyu inceku yakho aziya chava mudyi wenhaka yako asuyoza kuba yindlalifa asi mwana anobva muchiuno chako kodwa indodana ezasuka kuzalo achava sakho mudyi wenhaka nguye yako oza kuba iwe. yindlalifa. Abraham akati uAbrahamu athi zvino zvandinongofamba ndisina mwana uyu ndatochembera njengoba ngihamba ngela mntwana njalo sendiluphele ndokubva zvanzi naMwari buda kwathiwa mlimi uphuma ndokubva abuda kunze waphuma phandle zvikanzi verenga nyeredzi kwathiwa bala inkanyezi vana vako vachawanda iwe abantwana bakho baza kuba baningi sezvandiri kukutaurira. njengalokho ngikutshela. And the Bible says, iBhayibheli lithi and Abraham believed. uAbrahamu wakholwa. Rega nditaura ndichiti Mana ngikhulume ngisithi kana Mwari akataura chiro muupenyu hwako uNkulunkulu angakhuluma ulutho empilweni yakho chinokusvitsa pakururama kutenda. okukufikisa ekulungeni Kana yikukholwa. ukatenda. Ungakholwa. So Abraham wakasimuka waphakama ndokutenda shoko raMwari wakholwa ilizwi kwete likamlimi. kutenda chete Hathi ukukholwa shoko kuphela, raMwari rinosevenza ilizwi likamlimi liyasebenza kune vanenge vati vakaritenda kulabo abathi bangalikholwa vanotevera ma-instructions bayalandela ama-instructions ezvataurwa naMwari wacho. lokho kukhulunywe So ngumlimi. Abraham arose Abrahamu aphakama ndokubva onanga kunyika yeKenani. wayeKhenani. And arimo ndopakanzwa iyi nyaya yatichangopedza kutaura iyi. Ekhona ikho lapha ezwili indaba esiyikhulumileyo leyo. Haana kuzorarama somutorwa. Akazange aphile Yesu njengomforena. waiziva kuti ndiri mutorwa munyika ino. Wayesathi ngimforena Asi lapha Mwari kodwa uNkulunkulu ane chaakapronounsa pamusoro pangu. kukhona akukhulumayo Asi phezu Mwari kwami. uNkulunkulu ane zviro zvaakaisa mandiri. ulezinto azifaka Ndichava kimi. baba Ngiza kuba vevazhinji. ngubaba wezizwe. Wakazvitenda izvozvo. Wakukholwa khonokho. Iwe tenda Kholwa kuti ugoruramiswa. ukuthi ube ngolungileyo. Ini ndinoda kuti tisvike panyaya yakadai. Ngifuna ukuthi sifike endabeni enje. Ndoda kuti tisvike panyaya yokunamata. Ngifuna ukuthi sifike lapho esikhuleka khona. Unoziva chinhu chinonzi kururamiswa naMwari. Yazi into yokuthiwa ukuthi uNkulunkulu akwenza ukuthi ube ngolungileyo. Kuponeswa. Yikusindiswa. Uchikunda zvakaipa. Unqoba okubi. Nokuda kokuti waponeswa kana kuti waruramiswa. Ngenxa yokuthi usindisiwe. Kururamiswa kwako iwe Ukuyenzwa ongcwele kunoita kwakho kuti ukunde chakaipa. kuyenza ukuthi unqobe okubi. Nawo kana wachikunda Ungakunqoba. unogona kufamba mukati moupenyu huno. Ungahamba empilweni leyi. Uya mweya wamanyukunyuku uya uyu. Lwana umoya Uchiti ukuzibonakalisa. ukauya Usithi ungabuya iwe wakukunda wena sunqoba kubudikidza nechakaiswa mauri. kudlulisela ngalokho kwafaka Iwe kuwe. wakukunda Usunqoba kubudikidza nebasa riri kuitwa naMweya Mutsvene mauri. kudlulisela ngomsebenzi obanjwa umoya ongcwele Whatever kuwe. you would receive Ngifuna ukuthi uyamukele zvichibva kuna Mweya Mutsvene usuka kumoya ongcwele ndezvakarurama zvashe. ngokulungileyo Nokuti kukaNkulunkulu. Mweya Mutsvene uyu Ngoba lumoya ongcwele being a gentleman as he is, ezothile lokho ayikho khona. sometimes Kwesinye isikhathi kana ukazvipira kuita chakaipa, ungazinikela ukwenza okubi. don't think the Holy Spirit will say uri kuitei uri kuitei. Ungacabanga ukuthi umoya ongcwele uthi usenzani uyenzani. Ukatoona ati uri kuitei serimwe jaya randinoziva Ungabona rakakecha ungabona esenze njalo njengelinye ijaha engilaziyo lakhechayo. rakakecha vamwe sisi Wakhecha omnye udade ndokuenda navo wahamba laye ndokunorara wayalala. ende pavanga varara
lapho sebelele ngokuthi hanga tichita izvebusiness Esther asenze lokho esikuhambeleyo shasha ndokubva yatanga kushimanda kutaura nendimi ubhudilwane waqala ukutshaya ngendimi mukadzi wakava disappointed zvisingaiti wesifazana wazonda kakhulu however kuno uyu wanzwirwa nyasha namwari uyu lo oyenzelwe umusa ngumlimi haana kuita chakaipa akayenzanga okubi asi wakamirira chinonzi salvation yamwari wameleli ukuthiwa isalvation kamlimi kuramisa kwamwari ukungcwelisa kukamlimi kunoita kuti munhu akunde chakaipa kwenza ukuthi umuntu anqobe kana okubi munhu aruramiswa namwari uNkulunkulu you ngakuhlanza overcome sin uyanqoba kana isono ukaruramiswa namwari uNkulunkulu angakuhlanza sisi munokunda chakaipa dade uyanqoba okubi mukoma munokunda chakaipa bhuti uyanqoba okubi kana mapiwa chinonzi kururama uma kwamwari uNkulunkulu engakunika okuthiwa yikulunga rega ndipedzise mana ndigqibe kana ukange wakundiswa pane chakaipa uNkulunkulu angakunqobisa okubi azvisati zvapera awukapheli pane nyaya yokukunda kwako kwekupedzisira kule ndaba yakho yokunqoba kokugcina you will be glorified you are going to be glorified you will be given a glorified body uzanikwa umzimba wenkazimulo at the coming of our Lord Jesus Christ okubuya kukaKristu Jesu ndo kukunda zvachose yikho ukunqoba mpela kureva kuti wabviswa papresence yesini usukhitshwe kupresence yesono wakunda chivi usunqobe isono hauchawadzani nacho awusela uye budlelwana nayo hauchazopindi munyika yacho awusoze ungene icho phakathi kwaso hachichazopindi munyika yako sona soze singene phakathi behold kwakho if a man is in Christ Jesus uma umuntu ekuKristu he Jesu is a new creation useyisidalwa all esitsha the things have passed away zonke izinto and all sezisukile things become new. wonke sokukutsha Ladies and gentlemen, bobaba labomama I am a new creation. ngiyisidalwa esitsha Zvinhu zvekare zvakapfuura okwendulo kwadlula kana ndingabhosa handibhosi nokuda kwangu uma ngiziqenya asi angiziqenyi ndinobhosa ngowami nokuda kwewakandipa chinonzi kururama kodwa ngiziqenya ngalo owanginika ukulunga vana baba nanamai bobaba labomama vakomana nevasikana majaha leyintombi jaya rinogona kururama indaba yokulunga mhandara inogona kururama intombi ngaba kana ngelungileyo yapiwa namwari chinonzi kururama uma uNkulunkulu angasinika ukulunga takabva noko kumhunga hakunapwa hayi sasuka khona kulokutsha usanditaurira nyaya yokuti ndingagona kurarama sei ungangitshela ukuthi ngingaphila kanjani uri kureva kuti mukomana kana akasarara navasikana vakawanda unofa utsho ukuthi nxa ijaha lingekela ukulala lezi ntombi eziningi uyafa na kana even akasarara nomumwe chete unofa uyafa yini even ngazekela ukulala lo yedwa hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo akula izinto ezinjalo pane chiri kukulidha kukhona chisiri okukukhokhelayo icho okungayisikho panguva inodhila nechinhu ngalesi ichocho sikhathi dila ngaleyo nto ukumbire dzinonzi nyasha Ucele dzinoponesa umusa ukweneliswa nyasha dzamwari umusa kaNkulunkulu dzinokugonera okwenelisayo ngatisumukei siphakame ngezinyawo zethu toda kukumbira nyasha unicela umusa nyasha dzinotigonera umusa osenelisayo kana wawana Jesu mungathola uJesu wakwana nezvinhu zvose ukwane ngezinto zonke toda kukumbira nyasha sifuna ucela umusa dzinoita kuti tigone oyenza ukuthi senelise in our weaknesses. kuma weaknesses When we are weak, lapho we are strong.
hayi kodwa When siyaqinile. you are weak, When you are weak, say, I am strong. wothi hayi ngiqinile. It's not your strength, Asomandla akho, but it's the strength given. kodwa ngamandla esiwanikwa. The grace that enables. Umusa osenza ukuthi senelise. Kurarama kusvika pano pandiri. Ukuphila mfike lapho engikhona. Iye zvino ndachena vhudzi. Hayi inwele sezimhlophe. Kujaya ndakabvako. Ngidala ngasuka Handina uholo jaha. kurara kana nomusikana mumwe chete. Not even intombi eyodwa. Kunze kwowoyo uyo Ngaphandle kwalomama ndamurora. lo. Ndamurora. Sengimthethe. Hazviitwe nomunhu anonzi muKristu izvozvo. Akwenzwa ngumuntu okuthiwa ngumKristu lokho. Hazviitwe nomunhu anotya Mwari izvozvo. Akwenzwa ngumuntu esaba umlimi lokho. Bhaibheri rinoti vanasikana venyu navanakomana venyu vachaona zviratidzo. Amajaha lezintombi benu bazabona We love ama-vision. to see visions Mele ubone i-vision. simply because Nxa yokuthi takasvibisa tembere yaMwari. sahlambaza itempeli kamlimi. Kereke yaMwari ikazvidzwa. Bandla leyisa. Sangano rokwenyu rikazvidzwa. I-assembly yakini yeyisa. Jesu Kristu akazvidzwa. Jesu Kristu samkhangelela Mwari phansi. Baba vakazvidzwa. God the Father samkhangelela Why phansi. would you want to take God and humble him? Funa ukuthatha In uNkulunkulu the eyes of the phansi. whole world, you take God and you subjugate him. Uthatha uNkulunkulu umenze umuntu waphansi phansi. Pasi pezvinhu zvaunofarira namanyukunyuku. Phansi kwezinto Why would ozithandayo you wena. want to do that? Yindawo ufuna ukwenza kanjalo. As a pastor, why would you want Njengomfundisi to ngani shame God? ukuyangisa uNkulunkulu? Nokuita upombwe Ngokwenza ubufebe muchechi muno. echurch le. Baba President, Baba President, anenge aita upombwe ngaainde kumusha. uyabenza ubufebe kahambe ekhaya. We are fathers. Singobaba. We lead by example. Kumele sibe ngumzekeliso oqondileyo. Kana zvichikunetsa vakuru varipo apa. Uma kuhlupha abadala bakho, Nyatsotaura navo vana baba ini pane zvinondinetsa. yakhuluma labo baba mina kukhona okundihluphayo. The chains of the devil will be broken. Amankethane kaSathane ayaqanyulwa Through prayer, dlulisela ngokukhuleka, studying the word of God, sidlila izwi likamlimi, seeking fellowship with the Holy Ghost. sidinga umanyano lomoya engcwele. Unorurama iwe. Uyalunga wena, Unorurama iwe. uyalunga wena. As a matter of fact, mfundisi akaita choupombwe. Mfundisi ngenza ubufebe. Kune vatendi vanosvika more than 30 Kulamakholwa afika more than 30 vari pasi pake abaphansi kwakhe, vari kuita upombwe iye asingambozvizivi kuti abenza ubufebe nengakwazi. be very careful. The name of the Lord must be exalted. Igama lenkosi kumele liphakanyiswe. The name of the Lord Igama lenkosi must be exalted. kumele liphakanyiswe. Be it an elder in this church. Ngaba ngum-elder kuli church. We can't have an elder Angeke sibe lem-elder anotozikanwa kunzi oyaziwa ukuthi nguva yakati isikhathi esinje unenge apano. uyabe sokozibani bani. Regai ndimudaidze, Mana ngimbize, regai ndimufonere. Mana ngimfonere. Muchaona auya nechingwa izvozvi. Yabone sebe Regai nesimba nditaure. kathesi. Regai nditaure zvandiri kuda. mana ngikhuluma engufuna. Muchaona auya nazvo izvozvo. Uzabone sebe lakho.
Motona ve. One now. We need the righteousness of God Sifuna ukulunga in kwamlimi our lives. empilweni zethu. We need the gift of God. Sifuna isipho sikamlimi. The gift which God gives. Lokho uNkulunkulu asinika khona. Sumzama ukwe. Phakamisa izandla. Lete mekenda ushalo morona. Ripapenda matsa. Lavavenda ushalo. Riavarano. Makapatse. Yayama. Let your holiness be experienced. Impart that holiness in our lives. Impute that holiness in our lives. Be glorified in my body, O God. Be glorified in my soul. Be glorified in my spirit. I need the grace that enables me. I want to endure. I want to take my cross and follow you daily. For you are the righteous branch. Your name is great. Let me not shame your name. Not my will, but thy will be done. Oh, Jesus, have your way in my life. Holy Spirit, touch me again. I need your second touch. I need your second touch. Papa. The things which I struggle with, I need the hand of the Lord. I need the touch of the Holy Spirit. Itai basa mandiri. Wash me, I'll be washed. Cleanse me, I'll be cleansed. Because your blood is better than the blood of Abel. It speaks better things. Touch my life. Don't forsake me. Don't forsake me. Don't forsake me. Don't forsake me. I need you. I need you. I need you. But don't lose Jesus.
away from your presence, oh God. Restore unto me the joy of your salvation. Cast not away thy Holy Spirit from me, but through your Holy Spirit, do the work which men cannot do for me. For I love you. I need you in my life. I need you at my workplace. I need you in my family. Establish me. I will be established. Bless me, and I will be blessed. Ndidzivisei Mwari kuveza kururama kwangu, but let it be the imputed righteousness of God in my life. Impart your righteousness. Impart your righteousness. I need you. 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 Namata kwa urikoko. You need Jesus. You need this garment. You need this garment. A garment of righteousness. When you put on the garment of righteousness, chiedza nerima zvisangani, hakuna mweya wetsvina. Unogona kukuvhiringa for the Spirit of life in our Lord Jesus Christ has set me free from the law of sin and from the law of death. I shall not die, but live and declare the praises of the Lord in the land of the living. Kudzwai Mwari nomuviri wangu, kudzwai nomweya wangu, kudzwai Mwari wangu, kudzwai nomweya woupenyu, kudzwai Baba, nokuti munondipa kururama, nokuti meso angu munokonzera kuti aone Mwari. I wish. Hendaus. Wozana. Wekulenga. Doiba. Neswi. Izwirangu. Okunga. Kumanawa. Wada.
ya kwandiri. Iwe Hosana, Hosana ndiamu, Papa,